ndataura ndezvechokwadi. Zvese zvandataura ndezvechokwadi. Ndikanyemba chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Alright. Pamusoro wechangamire. Ndauyawo pano nenyaya yekupumhana Uroyi nefemili yekwamukundidza Thomas naPhineas. Vanhu ava inini ndiri muroora waPhineas. Thomas nditezvara wangu zvakare mukoma waPhineas tezvara wangu inini. Saka musi wa14 January ndakatopfuura ndichienda kuchikoro marara remhai tarara wamuna wangu waripo tarara hedu chamboenda kubhadharira vana fisi ndo vandaenda vandatodzoka vandavatsanangurira mabhadharira atatoita zvese ndikati asindaneda ndine kakurwara ndine dzungu hangu nekufamba kwandaita mudziwa chiregai ndogeze mainifomu ndotorara hatina chatakataurirana chekuti papane chineso takatopindana zvakanaka nasi. Then musi wa15 makuseni ndakatomuka ndakarara zvakare nekuneta bosi musi wa13 ndakandabva kunhamu kochema baba wangu wakanga washaika. Saka musi wa15 ndakamuka ndakarara ndakabva ndaisiwa meseji nemurume wangu agari pamba anoshanda kunyangani kumutarazi. Akabva andisira meseji kuti wazviziva kuti mhai ari kurwara serious. Saka ini ndakafunga kuti mhai kwandandabva kumba uko ndakachema baba mhai wangu wasingakwanisa kufamba warwara. Ndikati mhai upi nekuti mama wepamba vamweni vangu takataparadzana manhero acho ndichiti ndakwenda kuzorora hapana chadandaona sechinezi. Saka vakabva ati kuna umwe mhai upi pamba ipa mhai pamba apa kwazi mhai kurwara. Ndikati handisizviziva bakwazi kwirapo pamba pacho. Zvechokwadi ndakabva ndakwira pamba ndakasvikowana mai nini ndiyanga amuka mama akachakarara vandaenda pawindo marara sei mama ukaendarara hangu ndikati ndazwa kuti musoro uri kurwadza kwazi kurwara ndazwa kuti musoro uri kurwadza kwazi zviri nani ndikati ndichiti kana musina mapirizi tiendepi tiende kukiriniki kwazi mapirizi ndinawo ndikati zvakanaka semunhu ndandisipo regerai ndimbotarise kudoro kune kwandakarima magwere kudoro regerai ndimbotarise kudoro ndibva ndaya nemuriwo zvechokwadi kwakuda kovhitiwa ndakabva ndasvika ndabvisa marara ndaisa fertilizer ndakatanga kuzva dzungu ndiriko vandatodzoka paya paya ndikati arige ndiende koorara ndakabva ndatoziva ndaorare kumba ndakabva ndadzoka bva ndarara handina kutokwanisa kubikira mwana wechikoro kurwara kwandandinoita dzungu ranga ndinaro kakurwara katandinoita ndakazvitakura. Saka ndasvika kumba ndakabva ndarara mwana wechikoro wakabva auya wakasvika kumahafu 1 mwana wechikoro asvika akati mama ndane nzara ndakamira ndimuke ndishingiriro kubikira nekuti hapana munhu anga inini kumashure kwese uko hapana munhu anga achauya kana pamba pangu kana mwana chaanga achatsika pamba pangu ndandisikachaondibhatira hazvina kunga zvichiuya mumusoro mangu ndaingoti ndakasvika pakuzombobvunza watezva wangu kuti ngei ndisikaonekwo kurwara kwandinoita asi vamwe vakarwara ndinodini ndinovaonawo shuwa ndakapindurwa vamweni vangu vakasvika pakundipindura kuti nhumbu haimairwi zvechokwadi ndakabva ndangogara ndichiti ai nhumbu yangu haimairwiba. Saka ndiri papa pandakabva ndachimuka ndichibikira mwana pandiri kubikira mwana ndakabva ndati achamwari mina ndimborariwe chii vandarara ndakabva ndazwa foni ndichitora foni murume anga akutofona kubva kumutarazi wakabva afona achiti ndiri pamba pana mhai kwazi mhai serious tikati pamba apa pamba pedoko takapuhwa masitendi kuti iyadhi kuti wana wacho i4 aripo saka munhu wese ane stendi ipapapo akapuhwa pake. Saka inini pangu pazasi ndiri padhuze nanama ndikati alright regerai ndimuke ndikwireba murume akabva ati amira ndakudzika. Saka ndakabva ndamuka inini zvekutoti anga ndinimira serege ndione serious ini ndisina kumbozwa kuti urwere panapa pamba maini aripo foni ndinayo handinombozvizwa paregai ndikwire ndakasangana nemurume padhireni rekubuda pamba pangu akati alright mhai ari kurwara asi pane nyaya dzandazwa pambapo panenge pane kutaura kana kuti kufungirana kuripo mushure mekunga kana mai guru wangu wari kubudirwa wechiti maitariro muroyi. Saka zvakanga zvamboitika pamashure asi murume wangu akati usasakwireba nekuti isusu tataura kuti mukoma akauya tichati tifambe ndikati zvakanaka handina kubva ndazokwira vandadzoka vatibika vandabikireka asi ndine dzungu randinozwa ndobva ndabika vataya kumanheru tarara takuda kutorara baba akabva afona ukazi mhanya panapo izvozvizvo. Saka murume akabva abuda bva akwira pana mhai paya haana kugarisa akabva atodzoka bva ati pfeka hembe izvizvi tibva tatobuda tibva tatenda iye anga atopanze ndakatopfeka uya akamira panzi kuti mai
saka urwere uyazera handina zvakangondita confuse ndatomuka ndichikwirani ndakasvika wana mumba vanhu vangwari mudining muhouse mababa matezvera wangu ndakawana mhuri yese yekwababa mukuru kusiya kwewana 3 wekwababa mukuru ndiwanga wasimo mhuri yese yepamba pedu kusiya kwemurume wangu nenini kudaidzwa kwatazoita ndisu tatisimu saka ndapinda kudaro kuya ndakaenda kuona kuti maiti yanga akagara pa kuti ndichaziva kuti ndiye anga arinamatirwa here kana zvaa zviri kudini ndakaona mugiraundi muine mai guru wangu uya uyu anobudirwa uya namai nini muchigumisirwa chemba medu chewarume wangu wanga uri mugiraundi uyu mai guru anga arikutaura uyu warutaridza kuti wese wakasvikiwa mai guru aiti taura kani nhasi akutoda taura here taura kani nhasi akutoda taura ndakaibva ndaenda ndagara pasi mai guru uyo akabva azi auya munhu wanga warudo mai guru akabva ati wauya wapedza here ndikati ndakabva ndamunyarara because handina kuziva ndandadaidzirwei vanhu vese vakanga vari pakabva vati dairai ndikati ndodaira kuti ndikadai ndirigei ndidai ndakabva ndamudai ndikati ndakapedza here kuti tidini kwazi tiende nhasi toendawo mozambique nekuti taida uya panapa asi panapa papisa saka nhasi totiende kumozambique ndokwatida kuenda kodini kodyira ndikati wo ndiwani kwazi ndini maidumba tinoroya tese vanhu vatakadya vanoti brenda mwana waba mukuru mukoma murume wangu akashaika pamba ipo papo then kwabva kwazi takaya futi my friend ndisisi wamwene wangu akashaika futi pamba ipapapo kwabva kwazi nasaseda ndi baba wangu wandandabva kochema waya kwazi mati tatakuda kuya maibenchi ndi wamwene wangu tatakuda kuya wana 2 wana wamainini wangu mwangu waruti wakabudi hwaya ndakabva ndati iwe unonditi kwazi tinoya vanhu atese alright unozvigona sei kuti oti vanhu atese iwewe ndiri kubvunzana nemunhu akasvikirwaya akati aiwa ndinokuziva ndikanoziva mutupu wangu akati akati ndinokuziva saka panguvayo zvakabva zvaita kuti vanhu vakanga varimo baba munini wangu ndiye akabva atanga akati muroyi uri muroyiwo kwese kwaunoda ngatidini ngatiende nhasi kana iwe uchiroya nemushonga kana kuti nemasaramusi nhasi muno tinoroyana nemaoko nedemo wakabva wavhara dhoo zveshuwa wavhara dhoo riyariya inini ndakaenda kunobatikana ndakagara ndikabvunza ine ndikati saka imi mandidaidza kuti uya kunoku iri nyaya iyoyi yeuroyi here kana kuti yemunhu akabudirwa here handichazivi kuti nyaya mandaidzange ngoti pamina kuti nhasi tinotemana munomu apa kurundidaidza futi unditaurira nyaya iyi ndiri ndega kazi ndimaiguru wangu ndisitera maria kwazi ndimaiguru wangu ngadzwa kwangu kwazi autauri izvozvo zvekuti kwazi uri wedeka munomu uri kuona mine vanhu vekamaria here munomu ndikati aiwa vanhu vekamaria munomu havamo imimi murimo asi hamusi kutaurirwa nyaya iyi inini ndiri ndega because ndasvika umba yese yakazara inini ndiri ndega murume akabva adaira wangu murume akati nyaya iyi yakanaka isusu ngatichisiye dhimoni ridini ripedze kutaura kana rapedza kutaura tochibatanidza zvisinzi ndandambosvika panapa ndichitaura kuti kana paine zvirunesa ngatimbofambe tochizofamba maiwe vakava vatomuka hondo manje ndakava ndabatwa inini handinatsoziva semunhu anga akatobatikana kuti akandibata ndiani ndakabatwa ndimaiguru moko ukazi ndakuti inini chekutanga inini ndakati regerai ndibuda hangu inini mupedzeni zvamuri kuita ndozouya kana madini kana mapedza pamina akabva andigokora negokora iri padumba haubudi munomu achibva avhara dhoo nemusana nhasi kana iwo uchiti kunoroya neuroyika nhasi munorowana nematemo munhu pachatotemwa munhu uri muroyi enda kwese kuno ndikadaiwa inini handizo zvandida chindivhurira ndidini ndibude munomu pamunini wakabva wazotanga wadaira foni rikati wakabva wapinda mune imwe rumu wachibva padhoo ndakati mwari wangu ndechobva ndada kuti ndibude padhoo pakaramba kubudika papana tezvara wangu paramba kubudika vachipinda ndichidzoka mumashure pakava neanza inoti ngatisunungure vanhu vakabudirwa chekutanga tozoona zvepamberi saka mamuna tete mwana kwaba mukuru ndiye akanamatira vanhu aya vachibva wasununguka kutaurira kuti watobva pamadhimoni paya paya wakabva wandoita kuti uyu watosimuka watogarapo uyu wanga asina kutaura akabva atanga uchema ndabaiwa ndikuti pamuni akabva wadzoka futi ukati urizviona zvorita mwana wemunhu watobaya futi mwana wewanhu ndikati pamuni ndinomubaya nei kwaizvombo nazvo zvirimo kumba kwako ndikati kana zviripo munochuya zvemodini motora kwazi aiwa miraone nhasi ibva watobva pamusha pedu panapa unobva watovhura nzira yako nekwareview katerera chakupokuona papanapa makaita noizi ndikati aiwa chiregai ndibudangu inini zvenoizi handisi kuzvikwanisa ndakabuda
paita uvhurika dhoo yanga undochema ari panze abaiwa uya ndabuda panze inini chandakaona ini kundizoti sekuru wangu utezva rangu wangabva kuti kutoileteka ndipaitapa pane kadistance kitchen nebedroom tasvika pa kitchen paka ndo pandakabatwa futi ndi baba kuti vakwaya bamnini mwana kwaba mukuru yachimhanibata varume vaida vakaita kundidhonzerana ndakabvunza baba muri undibatire baba akati dzokai bamnini wekwaba mukuru ndo vaiti dzoka uroyonore vanhu wawakaroya panapa nekuti pane date riripo rekuti kusvika musi wa 28 January panenge pafa vanhu saka twati ubvise uroyi hwakadini hwakaisa panapa ndikati aiyo inini izvozvo hatitauri izvozvo ndisina chandikudini chandikuziva baba ndakati baba ndoda kuenda kutoilet ndimbondisiyai ndiende kutoilet baba vakati kuenda ndokomusikadini handisuziva kuti murume akazobvawo nepi ndiye akazosvika akatanura ipapo kuti ndibve papa chibva ndadzika kuenda kumba kwani chibva ndadzika kuenda kumba ndasvika kumba kuya ndakabva murume akabva ati ndakudzorwa uku kwakunya noizi pakaita noizi zveshuwa adzokera uku akasiya vhara dhoo asiya vhara dhoo ini ndakanga ndobatikana nekuvharirwa kwandakaita futi dhoo kuti uku ndandavharirwa futi dhoo ndodzika kumba uku ndovharirwa futi dhoo ndakanga ndatora foni yemurume yanga yasara mumba mweme ndichibva ndatsvaga nhamba dzasadumba vaya vane mukadzi ari kubuda pamunhu achiti ndiruya neyo ndichibva ndavafonera kuti inini ndavharirwa dhoo handichazivi pfungwa dzaakufunga vanhu nekuti uko wati nhasi tinotemana so uko ndandavharirwa ndazobuda zvenharo asi kunoku ndavharirwa futi achazivi kuti zviri kutaura kuti sadumba akati ibvai papapo utsvage pekuti pekupotera ndikati ndana pekupotera nokuti samukuru wangu ndiwo baba mukuru mukoma murume wangu vatorimowo muraundi ndakutebho uku ndasvika wariko pandaifanira kupotera ngekwasamukuru wangu asi ndasvika kutebho variko wakati chigarai papapo zvetazvo kana paine zvinenge zvaitika tinondozwa kuti sevanhu vagarisa tinondozwa kuti pane zvaitika ndobva ndarara murume akazodzoka akati aiwa inini haana kudzoka nguva yakazodzoka kuma2 akazodzoka vavhura dhoo vati vanhu vavati kwazi ngatifambe ndikati indini handifambi navo vakwazi ngatifambe neni ndikati ndini handifambi navo ndindegaba ndichaenda kotaurira hama dzangu tozotanga kufamba tese sinzi watonditarira kuti ndiri muroyikari tozotanga kufamba tese wakabva wafamba shuwa kwawakaenda neusiku wachibva wazodzoka kuma2 wadzoka kuma2 kuya ini ndakabva ndamukawo murume haachazivi ndirufungei ende inini handichaziva kuti arufungei kwawabva zvawataurirwa ndinozvizwa right tamuka akati tiradzoka futi madzibaba vati kwazi hatichashandiri usiku inini ndakabva ndamuka ndibva ndati murume akabvuka zvokugezekezeza kupfeka pakaro kwende ndikati ndikuenda kwashe nekuti ndashaya kwekupotera handina hama iri kunoku ndikati ndiende pamunext door muchazoti wakaenda pamunext door kumba kwangu inini ndinofamba ndinokwira bhazi saka ndakuenda kwashe ndakabva ndaenda kwashe ndakabva ndasvika kwashe makuseni yobva ndakatsanangura nyaya iwo akabva enda pamadzibaba asi kunozi wasvika kwamadzibaba kuya munhu yakabudirwa futi aiti uyo akaenda unganga yake kwaguriri asi ndandiri pashe papa ishe akati isusu manje hatichasungi vanhu vese vanga varimo pakuti manga muna nhingi nanhingi mhuri yese yanga irimo iwo uruziva vanhu vanga varimo isusu tangosunga mahedhi anga arimo kuti mamuna wabambo wanga varimo ndo vakabva vanyorerwa masamanisi ndichidzoka inini wachibvawo kumuprofiti wakasvika masamanisi avo dare richibva razvi musi wa 25 January taenda musi wa 25 ini ndakabva ndasimuka kuenda kutaurira hama dzangu ndaenda kotaurira hama dzangu ndakazodzoka musi wa 24 kumanheru wozi aitofamba netsoka ndakasvika pamba manheru murume ndichimutaura kuti murume ndiye akasvikira kwana mhai ndakasvikira kumba kwangu right tasvika pamba takarara fume makuseni takabva taenda kwashe ini pfungwa yangu yati tinoyananiswa kwashe tikanga tayananiswa kwashe zvichatibatsira apa tikatanga kuonana futi kana kuti tisati tayananiswa kuchazi auyazve neuroyi hwake hwekuti vhara kuti kwashe kuya zvisati zvakandinesa kana kuti ndikwire koti muri wadere kana zvakadini takabva tangorara bva kuenda kwani kwashe tasvika kwashe takatsanangura nyaya yangu zveshuwa muDare ishe akati alright ari tata pasteji yekuti ari kubudirwa wacho ngaachiuya apa zveshuwa ari kubudirwa akauya achibva agara pabhenji pandandiri achibva asina kuti haana chaakatauraba wanati zvarangu wakanga wabvunzwa zvese wadaira kuti zveshuwa munhu akabudirwa zvese takazvina wakabva auya munhu ari kubudirwa bva agara apa achinongogara pabhenji pendandiri akabva andidzirepa akumalala endai pachi endai tazwa background anayo asi endai pachi ini nyaya yangu ikuti panyaya yangu yandinayo nhasi ngeyekuti ndingauzwisisa ndinobatsirwawo neDare panyaya yekuti vanhu vendakaya neuroyi hwacho ini handikuziva 1 2 ndichibva kuDare inini ndichisvika pamukowa kwakabva kwazi ngabva abva panapa nhasi ndakabva ndadzingwa pamba same day yacho
Ngava aenda nehama dzake. Wana baba wangu ini handa dzangu dzadzibona sekurongo wakaramba kuti sasa kotora mwana ngasare panapa. Asi ini ndasara chinhu chakandinetsa ngechekuti ini ndakandabatana nabamini wao kuti ndoda kutema uri muroyi. Takadabatana kutenga mvura, kutenga pombi. Saka mvura umwe naumwe ndasvika pamba pake. Asi chakandinetsa ndichisvika pamukomo. Ndakasvika 50 meters yaisvika pamba pangu yabviswa. Mvura yacho yaguwa yakuenda kubva kwawo. Kuva kwaiswa valve panovhava. Iwo kuti usatsike muyadhi medu uchibva wabva panapa muyadhi medu nhasi ngekuti watimangara kwasha. Kana ukaramba uri panapa ndiwa mwene ini ndubva ndasimuka vadadini vadaenda kana mukadzi wako aramba aripo. Kana uda kuenda nemukadzi wako bradini wakatanga urudzinga wese kuti murume nenini. Saka ini ndakaona zviri ndinetsa wana baba vakaramba kuenda neni. Ndichibva ndasara. Ndasara kudaro kuya honde yakaramba iripo. Yekuti mauzokorera futi. Ndatichaona pane nyaya munobatsirwa chii? Ndinobatsirwa nhau yekuti ndizwo kuti uroyi wacho uyu wakadini nemunhu ari kubudirwa aitsanangura zvake kuti haana kutaura papashi. Akati muri muroyi ndiani? Kana ndikoti mhuri yacho yese. Rudo unonga vanhu. Domai munhu. Brian. Uripo here? Ari pana. Ngasunge. Brian. Tatenda nehoda. Brian. Unonzwa here nyaya? Makazvitaura here? Nyaya ndiro izo. Makazvitaura here? Rupo kana pakuti ndakamuti muroyi. Nyaya yakabuda sedhimoni rutaura. Ndikataura. Kana muchiti dhimoni, saka munotedzera zvedhimoni. Aiwa. Iye ndikatedza zvedhimoni because iye akabva atanga kuti ndine hamukwanisi kunditi bani riri muroyi panapa. Pasina hama dzangu. Sama muti muroyi. Aiwa, dhimoni ndo rakataura kuti muroyi. Imiti. Dhimoni racho riri. Isuni yadanga kuti Alright. Dhimoni racho riri. Dhimoni ngarire rimbobude timbo. Saka ndiro dhimoni racho. Chinoitika pane chinhu chinonzi mudzimu, svikiro nedhimoni. Dhimoni mweya wetsvina. Saka mukamira pamberi apa muchiti dhimoni rangataura, mutaura mweya wetsvina ungarutaura. Saka mamuri kuteererei mweya wetsvina uchitaura? Idhimoni. Idhimoni rika kuti svikiro. Muri chiima iri. Tauri kuti makamira muri chiipa makamira. Kana kuti mweya uri kubuda pamuri vanhu vari kuti ndewei? Pauchi? Kuhaka. Asi muri kuhakira chii? Mweya iri kutendera. Muri bluetooth. Unogona vakamweya ringotenderera. Kunomakirwa ngemweya upi wacho Pindura izvi bhodzi kwakusvipa kwa. Ngozi chinonzi kuhaka. Ane kuhaka kuti ndoda kuti mufi ataure. Saka mufi kuti ataure unonzi ngaahakwe. Tizwe zvaari kuda. Wobvaza abude pana baba. Ndo kuhakwa iko. Saka iwe unga uri kuhakwa kubva papi? Ndoruhakwa nini? Ruhaka chii? Wanga uchihakwa kubva papi? Tatenda nyawo. Alright. Nyaya yenyu zvairi kuda kai? Kuti mweya ubude futi unofana kubuda futi uchitaura. Kuti mese munzwe kuti nyaya yacho iri papi. Kuti mweya wakanaka here kana wakasvipa. Zvautora ichokwadi here kana kuti manyepo. Unofana kuti ubude futi mweya. Endei panze apo mweya ubude. Hamba unovhetwa mweya wako. Maoko sunzai maoko. Iyo katonga nwayo. Makomana. Watu haka. Mambo. Kukumu. Mambo. Votaure. Madiko. Nyame. Yena tuma jongo kuda kupata. Mambo. Dhimoni uya pa. Mambo. Order.
bambo tatiendai panze apo mwana uyu mweya uri paari uzike kuti mweya wei mubatsirwe because zvese zvamuti zvichabatsiriba endai pane mweya muzwe kuti chii endai panze mubatsirwe mweya ubudewo uzwe kuti chii